Iwe. Iwewe. Inzwazve iwe. Umana chiko iwewe. Chaita sei? Mukomisa vanhu vakomana mutoriro ndozva munonetsera ngoona musikana kana makutomisa. Wakani. Chii chacho? Bora pasi chiko na iwe. Chii chaunimisire baba? Nepe yakuribo? Ndiri right. Unoziya ndinongokuona uchingodarika apa. Nhasi ndofunga ratori muzuva sha. Uchingokuona ndichingokusiya uchingodarika. Unonzani iwewe? Usera ngudo kuita sei? Ndakutuka here nani? Umana chikona. Kudei tagagaga ndakwenda ona pane time ndakanonoka. Inini handidi kukunyepera sha. Dai brand dzangu dzisina kutenderera. Ndingadai ndakutenderera. Manje brand dzangu dzatenderera. Saka ine handichakutenderera. Handiri kutokutaurira. Shamwari inini kutaura chokwadi. Inini ndiri kutokulamba. Chokwadi ndozvangandimisira chokwadi. Kubva kwese kana nchibva uko kutondimisa kutononoka kwandiri kuenda kundimisira natenderera ivai. Nai baby. Chana aiwa ndanakirwa newandi ndiya. Chakunakirwa zvine izvo zvindakanonoka wondimisira nyaya dze chokwadi. Vakomana mutoriro munonetsa munoshura chokwadi vakomana mutoriro munoshura. Baby dzikama. Aiwa munoshura chokwadi. Aiwa zvinayo. Chokwadi mukoro uno kumisira munhu. Chokwadi kumisira munhu nyaya idzodzi. Zvandakaita pano. Saka ndanakirwa pandakasvika pano. Saka ndanakirwa newe ndotadza kukufimba here. Ndotadza kukufimba here ndanakirwa zvine mwanasikana. Tarisa kunotoni. Saka watii. Hapana zvinotaurei. Hapana. Saka zviite. Aiwa ndatongomira kuti ndikupedzere. Ndikuratidza next time hauzviite. Haumisi vana vanhu uchingopfuura. Uchingomumisirei. Munhu anenge ane maplans ake maprogram ake anenge akaronga iwe womisa. Aiwa inzwazve baby. Haunambondibvunza kuti unonzani nini? Ndichikubvunzireiko handina kana basa nazvo ini. Handina kana basa newe. Handina basa newe ndezvaunoda kutaura. Aiwa but iwe manje hautauri manje mashoko akudaro kuti hanzi ewa uzondimisire kuti. Saka iwe inini kukufimba ndiri benzi. Handiti kutokufimba kutokuda. Handiti inini kutokufimba kutokuda. Iwe ntaura kuti hanzi hazviita. Uri kuti chiko iwe. Iwe usati kujairira vanhu baiwe ndikutokutaurira iwe. Zvitori nane kutoti ndakushaisha kutokupfimba. Ndashaisha chii papa? Inde uchitsikirira makombororo nehwashi iwewe. Kutopfimba watomboona munhu anokupfimba wotoshaina. Kufongorora musewe, kufuratira musewe kudaro so muchato kudaro so. Kufuratira muchato iwewe zera rako iroro. Iwe taura iwe. Inini ndiri rafusha. Taura zvinhu zvinonzwisika. Ndangandichingooti hangu kuti haungamboti tauri zvitori nane kuti uzondiudza kuti ndozotokuudza mumwe musi kwete kuti handiri kuti utondichenamira iwe. Kwawabva kwanyengwa navanhu vangano. Ndiani wambonyengwa nanu. Ndiani ndiri kubamura izvozvo. Saka uri kuti chii? Nenyaya yandataura. Rukuda. Iwe zunguzika kaiwe sha. Ndakutaura zve. Saka uri kuti ndiri kukuda kaiwe. Ndokuona mangwana namba dzangu 0786. Taura namba chautamanye taura namba chaidzo. 0777 Kodzi karamba. Atirambi. Saka taudanana here. T1 station.